My name is Zimbabwe. Welcome to some reality ITV. It's a long to DJ Sparks. Can I trust Wakawanda? I don't see a good in the latest in Zongwa from Gofanya's negative. Yandy, you open up in ya Kudakwashe. The former is a poor dog since Kudakwashe. I suspect a chichi. I tend to buy this boys with Kakumanawake, chichi, and peace and embora chichi. So, Tasun was side, did I Kudakwashe? Could I go to chichi? I don't go to chichi with it. Kudakwashe, I get a manaka one, a gobbling. NeChikwambo andika nochakarohwa mwana wake ndomataura nekuita kuda zvakazokonza kuti mwana azitese azomusa mucondition yari right now inyaya yekuti akarohwa neChikwambo anobva azoita cancer. Saka izvi information yabva buda sei? Information yabva yakaitwa nasisi wacho, information yangaitwa napastor wake achiita kuti akandifoni akati ndinamatire because mwana arohwa neChikwambo. From that time mwana anazita poor ndopakatanga kuita cancer. So guys, nyaya padzinobuda dzobuda nepakawanda. But mabudira dzinenge dzaita iwayo, isusu sezimu reality ITV, isusu sana Sparks tinouya tichidzitaura semabudira adzaita. So akutati mwana akarohwa neChikwambo, from there ndopakatanga kuita cancer. Asi zvinhu mwana ari kuita se ari kurecover, ari kuti achiita bhoo. So I think kumaintercessors ese tongokumbira kuti tomunamatira mwana wakuda anonzi Diego, tomunamatira Mwari vamuitire zvakanaka, Mwari vamuchengetedze, Mwari vamuporese. We wish kuti tizoone kuda achirova bhora, we wish tizoone kuda achidzokera kubasa, achishandira futi mhuri yake kuti iite zvakanaka. Guys, ndonyaya yanga ndinayo pari zvino, ndonyaya ndadzoka nayo panapo kundikuudzei kuti kuda ari kutati mwana wake akarohwa neChikwambo, mwana wake akarohwa neGobbling. Mawambi, murambi. Thanks for watching. Thanks for supporting Zim Reality ITV. My name is DJ Sparks Mbabu. Ndipo panapa chivhitivhiti health. Chivhitivhiti chisina maside effect. Panapa tinoita nguva vhiridzo netsvakiridzo dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika matiyo mana ose enyika. Wow.